Manhero akanaka amadzadiwa mazimbabwenza, manhero akanaka. Notenda kuti maswera zvakanaka kwese kwamuri. Tinadzo nhau dzatinadzo panapa dzevakomana ava vakaita umbimbi ndoga, vakomana vakazama kuputsa zvinhu zvanga zvavakwa nemazimbabweans. Vakomana vakasara vachiti tisi takutungamirira triple C. Nhau iripo muzuva ranhasi zviri kunzi vakomana varikuda kuzama kuti vataure navaChamisa vadzoke, ndekuti vaona kuti kwavari kuenda chaiko hakuna kana direction, hakuna kana munhu ari kumbovateera, havana kana sapoti. Haiwa, vakomana ava vapererwa zvokupererwa. Asi even vaChamisa vari kuda kuvanzwira tsitsi. I'm not sure kuti answer yavaChamisa inenge yakamira sei. Asi zvinhu zviri mumastreets ndozvakaipa, zviri mumastreets, mumasocial media everywhere, mamanews channels everywhere. Ruzhinji rwezimbabwe mumasocial media groups, mawhatsapp groups, havasi kutomboda nezvokuita nezvevakomana. Vakomana vachema-chema, vapfugama mavhi nemagokora, vamwe vatone stress, vakutonwa mapiritsi eBP. Vanatendai biti vari kushandisa ZANU-PF kuti vamboenda nokumakotsi kuti vanzwirwe tsitsi, kuti vamboita nguva vari kunyeperwa mhosva kuti vanzwirwe tsitsi, kuti vanhu vafarire zvakare. Haiwa, haizvo zvasumbobudirira. Kana Ncube vambozama-zama kuti chii, vambotaura pamasocial media, pama news channel kuti hatina kutadzirana, tofanira kuchibatana. Hapana munhu ari kumboteerera zvakadaro izvo. Ende vanhu vazhinji vari kuti vaChamisa vafanira kunge vachimboita kana any mistake yekutora madhara aya. Those guys vakatoratidza kuti aiwa dzitori mhando, ende makatovaona zveshuwa kuti munhu uchinge uchigarisana nevanhu ava vakaita huni iwoyo, aiwa unenge uchitozvivesera moto muziso chaimo, nekuti vanhu vaya varitongopo kutongoramba muchingodestroy. Ende munoziva vanhu kana muchifamba nemuchange movement for a long time, vanhu vaya vakafanana naBiti naWelshman Ncube, vanhu vakatobvira kudhara vachitotengesa musangano, vachitomboti vapinda even time yanga ina vatsvangirai vachiri president wedu. Ndo vakatokonzesa futi kuti vatsvangirai vapinde mujeri. Havatomboziva, pamwe ndivo vakatokonzesa kuti vatsvangirai vazosvikira mukutisiya muzuva ranhasi. So mamembers aya anofanira kutoradzwa kuti panguva inei haasisina. Ndaatorana neivavo vari kuda kutoenda navo, but of which wakatarisa the situation on the ground, hakuna kana munhu ari kumbotaura akatevera ivo, kana kumbotaura achiti aiwa ndo vatungamiriri vedu ava. So aiwa, mamiriro akaita navo vakomana vakaita unonzi kuomerwa. Even kwavanga vachifungidzira wacho kuti vanokwanisa kucontrola kumaparliamendi kwakasiyana-siyana, kubva kulower house and upper house. Vari kutosangana nokutone resistant yakaipa yacho. Hakuna kana member yoda kuassociata navo kuti iti ava ndo vatungamiriri vedu. Koita muzvari Kore, uye akatozvikanganisira. Ameno Chiji ndeinonyatsonzi mweyo tsvina, munhu wasvika patambo wada kuti political career yako ichinyatsoshanda, obva wafurirwa nevanhu vanga vakapuhwa mari neZANU-PF. Vese even nyangwe nanamai Kore vainge vakapuhwa mari neZANU-PF, zvichinzi zvinoita, and for sure they were given big money dzavakapuhwa zvokuti zvinoita. So vaingofungidzwa kuti vakangotora party, because party yanga yaitori huchi zveshuwa. But before vaChamisa vasati varesigna, before pasi paine nyongo-nyongo, Triple C yanga itori huchi party, and yanga itori nethreat isingaite kune ZANU-PF, because party was very, very strong. So ZANU-PF yaronga murongero wayo through ana Shibangu. Shibangu ndo mumwe atori dangerous, arisido kutotaura nezvake kurondokwidza BP nyange vamwe vateerera vakawanda, because ndotozonzwa nemacomments vachitoti aiwa hatitomboda kutombonzwa kana zita raShibangu, because Shibangu
ndiye munhu akatanga futi tsoro but varume tsoro iyi vanga vatongori pamwe chete. Semanzwiro atunoita vanga vatori pamwe chete kubva pokutanga, saka vanozivana ipo paya, vanokomunicata, vane kagurupu kavo kavanotaura nyaya dzese kuti ivo ita zvakati, ivo posta zvakati, vane kagurupu kavo. So imhando idzo dzinoda kutongwarirwa, and vanhu as ma-citizens of Zimbabwe handifungi kuti pane munhu angada kuona varume ava vachidzoka futi vachizobatana navaChamisa semaitire vari kuda kuita izvinezvi. Vari kuchema vachiti awa matisiya panze, vaChamisa ngatibatane futi sezvatanga takaita. Izvozvo maZimbabweans ari kuramba kwese zvoda kupusha iZANU-PF iri kukuchidzira, iyo ichiziva kuti yakakuchidzira futika, ichikuchidzira ichitaura masocial media ichita kunge ndiyo iri kupisa tsitsi but ichipushira vanhu vayo, ida kuti vanhu vadzokerane, vana Ncube nana Biti nana Kore nana Mafume, kuti vadzokere vabatana navaChamisa kuti izodzokera kunyatsoita strategy kunyatsodestroya big time. So aiwa apa hapana munhu ari kutomupafarira, and vanhu vazhinji vari kutoti izvozvo hazviitiki, and vaChamisa nemaziro avatinovaita havafe vakambobvuma zvinhu zvakadaro. Ndo zvinhu number 1 chavakasiyira bato reCCC kuti vapatsanurane nevarume vaya. Vada kuti varume vaya vaende, kana vachida kutora CCC yacho votora paCCC voita zvavo, voita zvinenge, because varume vaya vakatogara vachinetsa vaChamisa kwemakore, asi vaChamisa semunhu ane mwoyo murefu, semunhu wevanhu, akangoti okay, rega tishande maybe vanhu ava vanogona kuchinja. Asi akatozoona madziso ekupedzisira, ivo varume ava vaona kuti aiwa CCC yapefoma zvisingaite mumaelections, vakati aiwa ndo yanguva yedu yekuti tichingohora zvatisina kukohwa, tichingohora tichiisa munhu zvatisina kukohwa. Makada kutarisa even kwaitwa macampaigns kwese throughout the country, CCC ichita marallies throughout the country, those guys wanga usingambowaona, it's a pity. Zvinhu zvinotonyadzisa, wanga usingambowaona vaChamisa vaienda throughout, uchiona vachijamba, vachiimba, vachidrama of support pachizara parara, vaChamisa vachisvika vane fire kwese kwavaenda kurara. Asi vakomana ava vakabva vazongoti vanga vasingatombozikanwa, vanga vatori mumasilent kuva vasina kana kuva vasingatombozikanwa, vakangonyararawo, but ivo vachiziva game ravaironga those guys, Biti, Chibangu, Mafume, Wende, Ncube, Kore. Zvari Kore akadambosara but anga ari muWhatsApp group yavamachinda vachitaura, vari neWhatsApp group nana ZANU-PF yavo nana Christopher Mutsvangwa nana uyu spokesperson wenginzi weZANU-PF, vari nechigroup chavo changa vanacho nemama 3 masiya iwo ainzi anga ari part of that group. Chair wacho ari Mnangagwa nana Chivenga ndo vaipinza information yavanenge vachida kuti ita sei kunopaswa, zvinopaswa so vaChamisa vasingaze, but nonga vanga vane vanhu vaiigira information, but semunhu wevanhu akamboti pamaybe hazvisi, but akasvika panguva yakazonyatsoona kuti no, this is not the right way. Kwozoti vamwe vaizoshandiswa futi, uyu anga aripo futi Hope Weching'ono was also involved also this team, but aitamba like kunzungu nekunyimo, aitamba both sides, wokuti akamboshora this side omboshora this side, but iye aizikanwa kunzi no, ari kuside ranaiva naChibangwe. Mwoyo wake is so happy. Hope Weching'ono is one of also of my journalists, but also kana majournalists aitadzwa is also, we are also part of the media house, but also kana majournalists aitadza is also a member of media house. Kana aitadza tine right also to condemn also the other side of our media house, but tiri same trade, but ndinongotiwo zvangu kana munhu watadza unofanira kunzwanza pawatadza, semaitiro akaita vana Hope Weching'ono. Tinoda kuti zvinhu zvichinje munyika, ndivo vaimboenda vachibuda paTV vachitaura kuti aiwa zvinhu zvofanira kuchinja munyika, but kana vakutambira both sides, kunzungu kunyimo, tisanyasoziva kuti vakamira papi, vachisapota kuurayiwa kwevanhu
wosapotwa futi ayo vanhu vaite free ipapo panoita kuti tiise question mark sevano mumazimbabwe. Saka isusu tiri kuti vaChamisa havafanira kusangana nevanhu, havafanira kubatana nevanhu ndavavasiye vakadaro. Even nyange vakachemera zvefesi yese iri kunetsa izvezvi pasocial media kuti varuda fesi yevaChamisa, ndavatore fesi yevaChamisa. Vanhu havasi kuvhotera fesi, vanhu vari kuvhotera vaChamisa ivo pachezvavo. Vanhu havasi kuvhotera pakanyinonzi Chamisa ndipo vari kuvhotera vaChamisa. Nyange vaChamisa vakati nini ndakunzi 0, inini kao ndakunzi number 100, voisa pandikinzi paballot box yakanzi number 100 isina muChamisa, vakakambena vachiti ndiri number 100, ndozita rangu ramunofanira kuvhota pabepa. Vanhu vanovhota vaChamisa munoona vachiwina. VaChamisa vasina fesi vanayo, munoona vaChamisa vachiwina. So aiwa, tinotenda nemazimbabwe nokuratidza kuti aiwa muri true comrades muhondo yatiri inei, muri masoja ari kufamba pamwe chete nemamwe masoja ari kurwira nyika inei kuti ive yakanaka. Vanhu vatori masoja, titori muhondo, Zimbabwe ritori muhondo, hapana anombozvipikisa iyoyo, titori muhondo. Saka ndokutorwiwa kwacho, but iri kurwiwa in a different way. Mazuva ano inorwa pasocial media, cold war unorwa pasocial media, you vocalize panenge pachidiwa kuitwa vocal, panenge pachidiwa statement you broadcast. So tikuirwa in a different way. So ndo macomrades atori masoja anenge ari musiv, masoja anotungamirirwa nemukuru wavo vaChamisa. Ndo mukuru wemasoja ari kurwa pasocial, vasina pfuti, masoja asina pfuti, masoja ane muromo nepfungwa nokunyora neinfluence yakasimba pamasocial media. Ndo masoja atinawo. Mutungamiri wedu ane nyembe ndavaChamisa vaizvotso. Tinotenda maZimbabwe nekubatana kwamakaita. Good night.